Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Recently mukoma ndakabva mukugraduata as a pastor ende pari zvino mukoma ndiriwo kutotungamirira rimwewo sangano iro randiri kutungamirira, but under the leadership of a senior pastor. But mukoma ndauyawo kuzoreurura pano because ndambozama ndichazama zvekare kuti ndinge ndichipindawo pamutsanyo nekuti ndinge ndichinamata zvimwe kuda kunamata kwose kwandainge ndichiita ndainge ndichizviudza kuti ndinokwanisawo kuzosvika pachinzvimbo chekuti zvevakadzi mukoma ndinenge ndava kukwanisawo kuti ndinge ndichisiyana nazvo, because zvinhu zvinondiremera kuti pose apo pandinenge ndakamira pamberi pekereke paya pandinenge ndichinzi ndiri kuparidza kana kunamatira vanhu, but maziso angu awa mukoma anenge akazadzwa neruchiva. Zvose zvandinozamawo kuti ndinge ndichiita kuti ndisafokasa pavakadzi avo vanenge varimo muchechi imomo, ndinozongokaruka ndava kungotarisa vakadzi vacho vandinoti ndivo vakanaka. Mukoma ndine a very big witness yekuti kana ndikagara ndangoona vakadzi vaya vanenge vakaumbwa zvakanaka ndinobva ndanzwa ndichitanga kuvachiva, but mukoma pavakadzi vose avo vatinonamata navo hapana kana umwe zvake wandati ndaapproacha, but pane vamwe amai vandakangokaruka ndava kutoda kuvapfimba, but ndokubva ndazozviudza kuti zvinhu izvi zvandainge ndava kuda kuita zvainge zviri zvinhu zvainge zvisina kana hunhu, ndokubva ndazongonyarara. But ivo ndakati ndichitaura navo ndakafilawo as if amai ava pane zvavanotonzwawo pandiri, because kwangu kumba amai ava havabvi kunyange zvavo ivo vakatochata vane murume wavo nemhuri yavo, ende amai ava she is older than me, ivo I think vari kuma 47 ikoko. Saka zvavanoita vanongoti pano nepapo unongonzwa vandifonera vachienditi mufundisi mune chingwa here chebreakfast, mufundisi mune chakati here. Ende kana ukangogara wataura navo pangava pari paWhatsApp kana kuti pangava pari pacall, within a short period of time unobva watonzwa vava kukuisira message kana kukufonera vachikuudza kuti mufundisi vhurai gate so that you can open up for her. Obva watoona kuti vanenge vachitodriva vachipinda unobva watoona kuti vanenge vachitodriva vachitopinda nemotikari yavo. Ende zvose izvi zvavanoita mukoma most of the times vanozviita nguva dziya dzekuti vanenge vachibva kunoperekedza murume nevana kuzvikoro, so usually pavanoita maschool runs avo vanowanzo kupedza kuma 9 ikoko. Saka I know kuti by 10 vanototi vandipinzire phone call. So mukoma neweakness yangu iyi yandiinayo, and this thing that is going on between me naamai ava vanopindawo musangano redu, zvinhu zvekuti ndiri kugara ndichingotya kuti in the end I am not strong enough kuti ndinge ndichizokunda miyedzo yacho, because ivo amai ava vanoti kana vakauya ende vanenge vauya zvechokwadi zvekuti wega unotoshaya kuti kwandiri vanenge vachida kumbonyatso kuti ndinge ndichiita sei. Zvinoitika here mukoma kuti mukadzi wemunhu anouya kwauri apa iwewe you are not yet married almost on a daily basis achingokuudza nyaya dzakasiyana siyana, ende ivo vanowanza kuwandira kuhope kuti nhasi vanoti vakauya vokuudza kuti ndarota hope dzakati, mangwana zvekare vouya vokuudza kuti ndarota hope dzakati, zvekuti nyaya idzi dzavanenge vachikuudza vanenge vachingoda kungoti vangospenda time newe. Vanozoti paya kana vava kuenda vobva vati mufundisi ndiri kukumbirawo kuti munge muchindinamatira. That is the reason why mukoma pane pandakazombopotsa ndada kuvakanda shoko, because ndakati ndichitaura navo
as a woman ndakabva ndangoramba ndakavatarisa body structure yavo. Ivowo vakazviona kuti ndainge ndakavatarisa, but quickly as soon as I was caught ndakabva ndazongotarisa kuside, but it seems as if kuti vakazviona kuti munhu waMwari pane zvaanga akatarisa pandiri, because on the part of her body yandainge ndakatarisa haisi part yekuti munhu waMwari angatarisirwa kuti ange achitarisa that part of the body on a married woman. Mukoma, I am actually asking for help kuti miedzo yakadai ndingaikunda sei. Zvinhu izvi mukoma hazvina kutanga nhasi. Ndiri munhu wekuti ndaingoda zvevasikana from a very young age. Kubva kuprimary chaiko mukoma ndaitozivikanwa kuti ndaiva munhu aiva nekahunu kekutopota achitonyenga vasikana avo vanenge vatova kusekondari. There was this other incident iyo yakaitika pandainge ndava grade 7. Kuchikoro kwedu kwakabva kwauya umwe musikana, saka musikana uyo paakauya ndikangoti ndiye ainge akanaka muklasi medu. Then vamwe vangu vakabva vandituma kuti ndinge ndichinonyenga musikana iyeye. Munongoziva zviya zvinoitwa nevana kana muchiri vana vadiki, like kunyenga musikana chinenge chitori chinhu chinenge chichitoshamisira. Then inini ndakabva ndati zano nderipi rekuti ndinge ndichipfimba musikana uyu. Ndo pandakabva ndazofunga kuti ndinge ndichiita zvekumunyorera tsamba. Ndakati ndanyora tsamba iya ndokubva ndaenda nayo tsamba iya ndikabva ndanoisa paletterbox rekumba kwavo. But mukoma, tsamba iyi baba vacho vakazoti vachibva kubasa ndo pavakabva vazovhura letterbox ndokubva vaona kuti mukati meletterbox yepamba pavo mainge muine kaenvelope kainge kakadhirowewa tumalavhuwo netwumwe tukunhu twakangosiyana siyana. Then vakazoti vavhura tsamba iya ndo pavakabva vaona kuti inini ndainge ndakatonyora zita rangu. So manyorero acho andainge ndakaita tsamba iyoyo ndainge ndakainyora as if it was a contract. I was asking for love from this new girl uyo watainge tava kudzidza naye. Saka zvandakaita ndezvekuti ndainge ndakanyora zita rangu ndikati ini Ningi ndiri kuda kuti ndinge ndichidanana newe iwe Ningi. And at the end of that letter ndakabva ndaisa tumabox tuviri, kamwe kainge kakanyorwa kunzi yes, kamwe kacho kainge kakanyorwa kunzi no, as if she was supposed to vote kuti yes or no. Saka ivo vakabva vazongotora tsamba iya nemwana wavo mangwana makuseni ndokubva vazouya kuchikoro chedu. Then ndakazongoshamisika ndava kutodanwa naheadmaster. Takati taendeswa kuya kuoffice kwa headmaster ndokubva vazodana assembly. Mukoma, ndakazonzi ndinge ndichiverenga tsamba iyoyo, vana vose vakateerera. After that ndokubva ndazorohwa. But zveunhubu izvozvo mukoma hazvina kana kumbogara zvapera mandiri. Even though ndaiva munhu ainge achifarira kunamata, nanhasi uno mukoma I am so devoted pachitendero changu. But ndingangoti kubva zvandakazotangawo kumachuwa handizivi kuti vasikana vekumasangano akasiyana siyana vandakadanana navo vangani mukoma. And as someone ainge achitozivawo kuti kana munhukadzi ukamubatawo nzvimbo dzakadai anokwanisa kukasika aresponda to all the moves idzo dzaunenge uchiita paari mukoma, handizivi kuti vana vevanhu vandakarara navo vangani mukoma. And this thing ndizvo zvakazosakisa kuti ndinge ndichifunga kuti kana kuri kunzi ndikaendawo zvangu ndikanoita zveupasta, zvimwe kuda dhimoni iri randaigara ndichingorudzana naro rinokwanisa kuenda kuri neni. And mukoma, at that time ndainge ndichingozviudzawo kuti kana ndikaitawo mufundisi ndinokwanisa kuzoitawo kachiremerera. Izvo ndizvo zvainge zvichitodiwawo nababa vangu, nekuti ivo vaiona kuti I was a devoted Christian and vaigara vachingondikurudzira kuti ndinge ndichienda kuBible school. But mukoma, izvo zviri mumwoyo mangu hakuna kana anozviziva. Even pandainge ndiri kuBible school mukoma,
pane dzimwe nguva dzekutoti I had to pray ndichitocast out that demon because ndaizotobatwa neshungu dziya dzekuti ndiri kutonzwa kuda munhukadzi zvaizvezvi. Ende mamwe mazuva ndaizoti paya kana ndapedza kuzvibatsira ndobva ndati zvino kana ndikaonekwa kana kuti ndikabatwa neumwe munhu vanhu vangasati ndiri musatanist here, because nyangwe iro dhimoni racho risinganyari mukoma, munhu akaita sei kana kuti idhimoni rakaita sei ringakupa zvivindi zvekuti unge uchiita izvo zvechimhandara maoko apa uri kuBible school. Ende pane vamwe ticha vedu vainge vachitotidzidzisa vainge vari vechikuru kwandiri, saka ndaiwanzo kuti paya pandinenge ndiri ndega semunhu wekuti ainge akajaira kuti wiki haripere asina kuita bonde nemunhukadzi, saka pandainge ndava kuya zvinhu zvekuti zvakabva zvatanga kundiremera zvekuti ndaitonzwa kuti panapa handichakwanisi kana kuverenga or to concentrate, saka kuti ndinge ndichizvibatsira ndo zvandainge ndava kuita izvozvo. Asi ndaizoti paya pandinenge ndapedza ndobva ndazotanga kuzvinyarira zvekare, ndobva ndatanga kunamata ndichizamawo kuti ndinge ndichidzinga dhimoni iroro, because ndakaona kuti zvinhu zvisina kunaka zvainge zviine like kakushora Mwari mukati, kuti you are in the middle of your journey, kuti unge uchizoita pastor and here you are in a holy place, apa iwewe ubva wazotowana zvivindi zvekuti unge uchizvibatsira. I struggled mukoma through my studies, zvinhu zvakangooma kudaro. Ndaizotiwo paya patinenge tavhurirwa tikawanawo mukana mukoma, zvinhu zvandaizoita ndezvekuzoti kana tavhurirwa it's either ndaitoita zvekutenga kana kuti I would quickly run to some of my girlfriends, because panewo vamwe vandainge ndakatonyenga kumasaidi ikoko uko kwainge kuine Bible school yedu. All of these evils mukoma ndakazviita when I was still in Bible school. Ndingangoti ndo pandakadzidzirawo kutenga miviri yevakadzi vaya vanoita zvekutengesa, and I feel so ashamed of myself. Dai zvanga zviri kunzi this confession that I am giving you, it is sort of like a testimony yekuti zvose izvo zvandakaita kumashure ugo I am now a changed man, zvose zvakasara kumashure. But unfortunately mukoma dhimoni iri rinorakidza kuti it is there to make me suffer. Ndakazoti ndapedza chikoro ndokubva ndazotangawo kuitwa move around ndichiendeswawo kumasangano akasiyana-siyana under the guardianship of different senior pastors. But mukoma zvimwe zvacho dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisingazvikontroli, zvimwe kuda kunyangwe panews chaipo ndingadai ndakabuda, because on other instances ndaikwanisa kutumwa nababa like your senior pastor avo vaunenge uri under his guardianship kuti ndinge ndichienda naamai mufundisi. On other accounts taikwanisa kutodriva tiri tega only two throughout the night tichienda to another town mukoma. Ende ndiri munhu uya wekuti haumbofikana wakamufungidzira, because I am so humble, I am such a humble soul. But zviri mumwoyo mangu ndakatombopa imwe sermon ndichiparidza, asi vanhu vakazotoshamisika kuti why vamufundisi vari kuchema throughout his sermon, because that sermon I had titled it ndikati kana kwanga kwakanzi Mwari vainge vakaisa maTV at the back of our heads, vanhu vaionei pakaTV ikako kanenge kakainstoliwa at the back of your head. On that sermon what I did ndainge ndichingotongozviparidza, because mukoma zviri mumwoyo mangu rega Mwari vakazovanza zvavo zviri mumwoyo yevanhu, nekuti dai zvose zvakaiswa pachena vamwe maititiza mukoma. When I was driving naamai mufundisi ivavo on many accounts ndaitombobatwa nedzimwe pfungwa dzekuti nditange kuvabata ivo vachidriver, but I would fight myself throughout the night as we will be driving. But I want to thank God kuti handina hangu kuzokwanisa kuita izvo zvainge zvichidiwa nenyama dzangu, because dai ndakazoteerera nyama dzangu zvimwe kuda dai izvezvi nditori
jeri because ndaikwanisa kutonzwa kuti nyama dzangu zvino dzava kutoda munhukadzi, ndichizvivimbisa kuti kana ndikagara ndava apa ndainge ndichingozvivimbisa kuti kana ndikangogara ndavabatisa mama nyama dzangu, ivo vakangonzwawo kuti ndo zviri kuitika pandiri, havangamborambi. But mukoma, I want to thank God kuti handina kuzoita izvozvo zvandainge ndichifungidzira kuti zvaifanira kuti zvinge zvichiitika pakati pangu naamai ivavo namama ivavo. I tried to control myself as much as I could, but zvazvinoita ndezvekuti mungava muri musangano kana kuti mukunofamba muya, kana ndikasangana nemukadzi uyo wandinenge ndachiva ende kana ndikaona kuti munhu uyu kuti ndinge ndichimupfimba zvinokwanisa kuzondimakisa mangwana, zvandinozoita ndezvekuzoti I will put another face as if I am living a double life. Ndobva ndazoenda ndonotsvaka vasikana vaya vanoita zvekuzvitengesa miviri yavo, ndobva ndatenga mukoma. This is the double life that I am living. Handizivi kuti vanasikana mayouth andasangana nawo pabonde mangani, and most of them apo pandinotanga kudanana navo ivowo vanenge vachitozvivimbisa kuti vachazopinda mumarriage neni, but mukoma inini I cannot even stop. Handizivi kuti why ndisingakwanise kugutsikana kochiko chinoitika pandiri, because I have tried to pray, ndanamata ndichanamata mukoma. There was another incident yakatomboitika yekuti ndakazotogumisidzira ndanamata apa musi wandakanamata iwowo ndainge ndiri mugomo ndichinamata kudaro mukoma, mvura yakabva yatanga kunaya, ende mvura iyoyo yainge yakazangana nemheni. Ndakati ndichinamata kudaro mukoma ndainge ndichingochema ndichiti, Mwari, inini ndakurirwa neruchiva, mweya weruchiva wandikurira Mwari. Zvino nebasa iri randiri kuita ndingashanda seiko? Inini mwoyo wangu wakazara neruchiva. But mukoma, mvura yose iyoyo yakanaya yakaperera pamuviri pangu, yakaperera pamuviri wangu, asi mukoma ndakangoti ndichingoburuka mugomo so then ndokubva ndazosangana nevamwe amai, ndikabva ndatonzwa kamwoyo kaya kachingoti kowadi wataura navo, zvimwe kuda vanokwanisa kukupa manumbers avo mukazotopinda murudo. Mukoma, ndatambudzika inini. Sometimes I end up ndava kungochema paya kana ndakamira pamberi pevanhu, chinenge chichindichemedza inhau yeizvo zvinenge zviri mupfungwa zvekare nemumwoyo mangu. Dzimwe nguva ndinotoita like munhu uya ane condition inonzi OCD, because ndinototanga kutonzwa mamwe mavoices anenge achitaura mubrain dzangu achindiudza kuti tarira amai avo, tarira kani zvavakaita, tarira uone manakiro avakaita. Just imagine kuti izvezvi kana manga muri mumagumbezi ungadai uri kunakirwa sei. This thing mukoma, it can even happen during the present worship, kana kuti nguva dziya dzekuti tinenge tichingoita maactivities muchechi. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, vakabva vazotumidzira message vachiti ndakazotongosvikawo pakuavoida kuenda kuma-outdoors because pachechi pedu apo pandiri kunamatira mazuva ano we have a gym. Saka nguva zhinji vanhu vanongouya so that they can take advantage of our facilities. Saka chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoavoida kuenda ikoko inhau dzekuti paya vamwe vanhukadzi pavanenge vachiexercisa, mavoices aya anobva atanga kudzoka kwandiri achiti chingotarisa kani, ko kana ukatarisa unobvei? Hey, zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatitaurei navo mucomment section.